Guys, zviri sei sei, maswera sei, mamuka sei, ameno kwamuri, zvinoenda nenguva dzenyu, masikati masikati. Right. pane nhemaso dzinongotaurwa nevarume. Varume hameno kuti vakaita sei. Zvakatangira pakunzi hanzi rume risinganyebi harirori. But kunyeba kwacho vanozonyanya. No, muchitaura nai pafoni zviya zviya. Hanzi, I can't sleep, baby. I miss you. Apa chinonyatsoziva kuti anotori neumwe zvake waari kutaura naye. Hapana kana mbomisa kana lonely. Anenge achiti, I'm so lonely. I miss you. Kune kuri kunyeba koga koga. Hanzi, I can't sleep. Apa munhu anenge achiudza kuti I can't sleep. Achipedza kutaura newe ari kurova ngonono dzinonzi ngonono mazingonono ekutomutsa munhu ari panext door. Munhu achiti I can't sleep. I can't sleep. Ndinotoshaya hope. Unoshaya hope kwani munhu anenge achirova mazingonono. Munone nyebereiko naye arume imi. Ingotaura ichokwadi kana. Kana ungorega kutaura. Ini ukangondudza kuti I can't sleep ka. Ndotodrop hangu kana iri phone kana iri message handitopindura. Kozi unenge uchitonyeba. Kunyeba kwacho hakuperi kani. Hanzi, I can't eat apa muna chijiga zimukondere sadza. Imi, otadza kujiga uchitadza uchifane nzara uchifira umwe munhu. Maka zvona kupi vimi. Dzimwe nhema idzi. Hanzi, I can't eat apa muna chijiga maziplate maviri sadza zimukondere. Rinopera resadza muna chinyeba kuti hanzi, I can't sleep. Hanzi, I will love you forever. Takambudzwa kuti I love you forever. Hanzi, tinoparadzaniswa nerufu. Muripi naedwe. Vanenge vachipera zvavo kuenda. Vachinyeva kuti hanzi I love you forever. Forever yacho ndeipi iyoyo? Imwe forever inolasta for 2 months. Inenge chitori forever iyoyo. Hey, hanzi, I will do anything for you. Iwo ungandifira uri Jesu iyoyo. Hanzi, I will do anything for you. Anything. Can you die for me? Aiya, zvakaoma kani. So, yeah, varumere gai kunyeba. Kunyeba munoku wanza. Okay. Ndoti muti mwa sweet nothing into watunongo uzwa ni varume. Ende msikana waka uzwa wata I can't sleep. I can't eat. Au batu etamanye mwe kani. Toti shua ere baby. You can't sleep because of me. Ye wanta zakurara because of you. Ewe. Wakoshe. Oh my God. Okay. Bye.